Ndakutenda Mwari panguva yatiri ino yatakagara tataura kuti hakuna akamboiona, hakuna akamboiziva. Toda kutaura soko rokukurudzira uri kumba kwako ikoko. As a Christian, semwana waMwari, toda kukurudzira kuverenga Bhaibheri, kuverenga shoko raMwari. Not only because of lockdown yatiri, but in your day-to-day life, semukrisitu, ita kuti tsika yekuverenga Bhaibheri ive tsika yemararamiro ako. Read the Bible. The importance of reading the Bible. 1 Timothy chapter 4, verse number 13. Paul says to Timothy, till I come, give attention to reading, to exhortation, and to doctrine. Till I come, give attention to reading. Give yourself to reading. Commit yourself to reading. Pane chinhu chandakaona mazuva ano, vatendi vemazuva ano havadi kuverenga Bhaibheri. Vane usimbe hwekuverenga Bhaibheri. Vane nungo dzekuverenga Bhaibheri. Kana usingaverengi Bhaibheri, you are disadvantaging yourself. Kana usingaverengi Bhaibheri, you are destroying your soul. Matthew chapter 4, verse number 4. Jesus unoti, man shall not live by bread alone, but by every word that proceeds from the mouth of the Lord. Anonzi munhu womukati, anonzi munhu mweya wako, anonzi munhu uya, anonzi iwewe mweya wakagamuchira Jesu, mweya wakaponeswa. Mweya wako manje unorarama neshoko, chikafu chomweya ishoko. Mushoko mune zvose, rinonzi mukaka, rinonzi mabhonzo, rinonzi zvekudya. All levels and all classes and all types of spiritual food is found in the scriptures. Paul is saying to Timothy, give attention to reading. Vatendi tiri kudzimba dzedu, the moment wawana mukana uri kuoffice kwako, the moment wawana mukana in every day of your life, feed your soul the word of God. Pana 2 Timothy chapter number 3, verse number 15 to 17. Paul says, and from childhood you have known the Holy Scriptures, which are able to make you wise for salvation, through faith which is in Christ Jesus. All Scripture is given by inspiration of God and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God may be complete, thoroughly equipped for every good work. Paul continues to speak to Timothy. Unoti kubvira paudiki hwako wakaziva magwaro matsvene anokupa uchenjeri mukuponeswa, anokuita kuti uchenjere musalvation. Magwaro anokuita wise. Pana Psalms 119 unonzwa pamwe zvichinzi, you have made me, thus thy word, I am wiser than my enemies, because I meditate on your word. I am wiser than the elders because of your word. Shoko raMwari rinokupa uchenjeri. Haufurirwi, haunyengerwi, haudeceiviwi, haurasiki. From your youth, from your early stages as a Christian, from the days when you are born again, from when you are still young in the Lord, you must know the scriptures. They are able to make you wise in this salvation. And these scriptures, they will give you reproof. They will correct you. They will educate you. They will instruct you in the ways of righteousness. You can't move and walk munzira dzokururama usina shoko. When you are empty of the word, une kwashi yoko, une vitamins ausiri kuwana mumweya wako. Haikona kumirira kunoparidzirwa na pastor kuchechi, haikona kunoparidzirwa kusel group. Ramba uchizifida shoko raMwari. Hanzi kuti munhu waMwari ave complete. You can only be complete when you study the scriptures. You can only be equipped for every good work when you study the scriptures. Now,
Peter unoti tinofanira kuve desire tipange mukaka. Chapter 2 ya 1 Peter verse number 2 unoti, as newborn babies desire the pure milk of the word, that you may grow thereby. Desire. Satane wapedza desire yeshoko mukati mamakristu akawanda. Vano desire kuona television, vano desire kuona soccer, vano desire kuona ma-African movie, vano desire kuona pornography, vano desire kuona zvisina basa. They desire to play games on the television. But Paul says, desire the milk of the word. As a baby who is born, mwana mudiki unomona anoda kuzamura mai vake, anoda mukaka wa mai vake, anoda mukaka wa mai vake. Every time mwana anoyamwa anokura ari healthy. Saka mukristu anoverenga bhaibheri, mukristu anostada magwaro, mukristu anozvifidha shoko raMwari, unokura pamweya. Acts chapter 17 verse 11 inotaura pamusoro pevanhu vekuBeria. Inoti iyo, these were more noble than those in Thessalonica, in that they received the word with all gladness, with all readiness, and they searched the scriptures daily to find out whether these things were so. Vanhu vekuBeria ava, Paul abva kuThessalonica, avaparidzira kuThessalonica, asvika kuno kuBeria. Unoti vekuBeria vakanga vakanaka kudarika vanhu vekuThessalonica, because waiti Peter Paul aparidza, vatendi ava vainzvera magwaro every day, vaisearcha mascriptures every day. When you search the scriptures every day, you are feeding your soul every day. You are feeding your spirit every day. Mutendi verenga shoko raMwari, mutendi verenga bhaibheri, mutendi farira bhaibheri. Acts chapter 20 verse 32, Paul says, now brethren, I commend you to God and to the word of his grace. This word is able to build you up and give you an inheritance among those who are sanctified. You can only be built up by the word. You can only find your inheritance among the saints when you read the word. You can only find your place in the kingdom when you read the word. Mwana wa Mwari, farira kuverenga bhaibheri. Fidha mweya wako nebhaibheri. Psalms 1 verse 1 inotiyo verse number 3, unofarira mirayiro yaJehovha, unofungisisa nezvayo usiku namasikati. Wakafanana nomuti wakadyarwa pahova dzemvura, unobereka chibereko chawo nguva dzose, in season and out of season. Joshua 1 verse 7 and 8 unoti iyo shoko iri ngarigare mumuromo wako. Shoko iri rimeditate day and night, risabva pamaziso ako, risabva mumuromo wako. By so doing you will make your ways prosperous. If you want to prosper in your soul, you prosper in your relationship with God, in your prayer life, in your Christianity, love the word, read the word, feed your soul with the word. May God bless you. Usaita usimbe pakuverenga shoko, uitwe zvakanaka naMwari.